Okay, let's close our eyes in prayer. Dear Lord in heaven, we thank you for the gift of life and for this beautiful Sabbath that brings us together on Zoom. We pray for each and every one of us to have a clear understanding of what you'll be learning. I pray and ask for the Holy Spirit to work alongside Curtis as he leads the discussion. And I also pray for a stable connection. In Jesus' name, Amen. So today I think we won't be able to have a special song. So I will hand over to you, Curtis. Could I ask the host to pin my camera? It just interferes with the screen if the one speaker is not pinned. I think I just pinned you. Not the board. If you pin the one that shows me, so the one called Curtis, not Curtis iPad. Not pin, sorry, spotlight. Okay, perfect. Good morning and happy Sabbath. Mangwanani sabata rakanaka. I pray that you've all had a good week. Ndinonamata kuti manga mune wiki rakanaka. I've been presenting at different ministries over the last 2 months. Kwemwedzi miviri yapfuura ndanga ndiri kupresenta kumaministry akasiyana-siyana. And I've felt I've had to introduce myself each time. Pese ndainzwa kunge ndinofanira kuzviintroducer. But I have the blessing of sharing with family. Asi nhasi ndine chikomborero chekusheya nemhuri. And so I hope you all know me, and I'm pretty sure I know you all. Saka ndinovimba kuti mese munondiziva ende ndinoziva kuti ndinokuzivai mese. Let's start with a word of prayer. Ngatitangei nemunamato. Dear God, we humbly kneel before you. Mwari wedu tinozvininipisa takapfugama pamberi penyu. With the desire to learn and grow. Nechishuwo chekudzidza nekukura. To understand world events and geopolitics. Kunzwisisa zviitiko zvemunyika uye mugeopolitics. But more importantly, learn how they can point us to you. Asi zvakanyanya kukosha kudzidza kuti zvinotinongedza kwamuri sei. As we live out this parable. Patiri kurarama parable irori. I ask for your Holy Spirit to accompany us on this journey. Ndinokumbira mweya wenyu mutsvene kuti tungamirire parwendo urwu. This is my prayer in Jesus' name. Amen. Ndo munamato wangu muzita raJesu. Amen. So, as a brief introduction as to my studies. Ndine introduction ipfupi kuzvidzidzo zvangu. I'd like to give an overview of the build-up of my studies. Ndoda kumbopa overview yekwandakatangira zvidzidzo zvangu. So I first shared my thoughts publicly with regards to Sunday law in November last year. Ndakatanga kusheya muono wangu weSunday law muna November gore rapfuura. As for the preceding months, I tried to make sense of
the issues that were being studied. Mwedzi yaizotevera ndakada kuti ndigonzwisisa zvidzidzo zvaitevera. And then from there, I guess, like everyone else, I've just grown in my studies. Kubva ipapo semunhu wese ndakazokurawo muzvidzidzo zvangu. So today I intend on touching on a lot of the material that I've done before. Nhasi ndikutarisira kubata zvidzidzo zvandakaita kumashure. But developing those ideas in different ways. Asi ndichizodhivhelopa pfungwa idzodzo nenzira dzakasiyana siyana. Last night I studied with the Czech group. Nezuro manheru ndakadzidza neboka rekuCzech. And so I want to go through what I went through with them again today. Saka ndoda kudzokorodza zvandakadzidza navo zvakare nhasi. Our second presentation will be on something different. Chidzidzo chedu chechipiri chinenge chiri zvinhu zvakasiyana. So as we go along, feel free to interrupt me. Saka paticharamba tichidzidza tese, inzwai makasununguka kundimisa. If you have specific clarifying questions. Kana mine mibvunzo iri specific inojekesa. So that I'm able to get through all the material. Kuti ndikogonawo kukavha material yangu yese. But if you have broader questions and you'd like a bit of a debate. Asi kana muinewo mimwe mibvunzo yakati kurei muchidawo kuzotaurirana. Then if you could save those questions for a Q&A after our second presentation. Munongozoseva maquestion iwayo kuitira question and answer ichauya tapedza presentation. So what we're trying to answer as a movement is two things. Zvatoda kupindura semovement zvinhu zviviri. When is the Sunday law waymark? Sunday law waymark iriko rini? And what is it about? Zvakare ndeyechii? And so if we think about answering when the Sunday law waymark is, tikafunga nezvekupindura mubvunzo kuti Sunday law iriko rini, we start delving into the world of time setting. Tinotanga kupinda world yekuseta time. So if we want inspiration with regards to time setting the Sunday law, kana tichida inspiration maererano ne-time setting yezveSunday law, we can look back at the different Sunday law waymarks we have in the past. Tinogona kutarisa mawaymark eSunday law akasiyana-siyana atakava nawo kumashure. By the past, I mean on these fractal lines. Kumashure ndikureva pamaline emafractal aya. So Elder Parminder does some studies in 2012. Saka muna 2012 Elder Parminder vakaita zvidzidzo to demonstrate that 2014 was the Sunday law. Kuratidza kuti 2014 yakanga iri Sunday law. And he uses the symbol of the 2520 to do that. Vakashandisa symbol ye2520 kuita izvozvo. It transforms into the 126. Inoshanduka yoita 126. Through the different manipulations you can do to that symbol. Kuburikidza nekumanipulata kwaunogona kuita symbol iyoyo kwakasiyana-siyana. And he shows how historically in 1888 vakatiratidza kuti kunhoroondo muna 1888 there was a Blair bill that was being agitated. Kwakanga kuine bill raBlair raiagitatwa. It eventually fails. Rakazofoira zvaro. But if you connect our history to that history with the 126, asi ukabatanidza history yedu kuhistory iyoyo ne126, you can demonstrate that it is a prophetic symbol that points you to a waymark in our time. Unogona kuratidza kuti prophetic symbol inokupointa kuwaymark iroro munguva yedu. Elder Tess stands up in 2018 Elder Tess vanosumuka and demonstrates the same thing with 2019. Voratidza zvinhu zvakangofanana naizvozvo muna 2019. Specifically with regards to the Sunday law, nyanye maererano neSunday law, she goes to 1893 and shows that there's some Sunday laws there.
vanoenda kuna 1893 voratidza kuti kune masunday law ariko with regards to the Chicago World Fair, maererano nechicago world fair because they want the Protestants in America nekuti maprotestants vekuamerica wanted the fair to close down on Sunday vaida kuti fair iyi ivharwe musi wesvondo in recognition of the Sunday Sabbath. vachiremekedza sabata resunday. And so she points to 2019 as the fulfillment of that Alpha and Omega. Saka vanonongedzera 2019 seinozadzikisa alpha neomega izvozvo. But when we think about the Sunday law waymark itself, asi patinofunga nezvewaymark resunday law pachezvaro, it's more than just a law passed about a cultural issue. rakakura kungopfuura mutemo unongopasiswa nenyaya yezviri kuitika muculture. Now we've come to understand that whether it's 1850 or 1888, zvinoita kunzwisa kuti ingava 1850 kana kuti 1888, the testing issue is human rights. chinhu chinenge chichitesta ndo mahuman rights. But when we think about that waymark with regards to kingdoms, asi patinofunga nezvewaymark iroro maererano nemakingdoms, we can point to it and see a transition between the sixth and the seventh kingdom. tinogona kurinongedzera toona paine kuchinja kubva kukingdom yechi6 kuenda kune yechi7. Because now what was the lamb-like beast nekuti izvezvi yakanga imbori lamb-like beast is going to be put aside for the dragon to rule. inoiswa padivi, then dragon ndotanga kutonga. And this question is about the different styles of government between the two kingdoms. mubvunzo uyu ndewe mastyles egovernment akasiyana-siyana ari pakati pemakingdom maviri aya. When we talk about the internal cultural war, patinotaura nezvecultural war iri mukati, that's with regards to internal policy, domestic policy. izvi zvinoenderana nepolicy yemukati menyika iyoyo. But at the same time, that kingdom exists in a world of other kingdoms. asi panguva imwe cheteyo nyika iyoyo inenge irimo muworld ine dzimwe nyika dzakawanda. And so that Sunday law waymark should also be understood with regards to foreign policy. Saka Sunday law waymark rinofanira kunzwisiswawo zvakare maererano neforeign policy. We know that that's embedded in the story of Daniel 11 verse 40 to 45. tinoziva kuti izvi zvakarukirirwa munyaya yaDaniel 11 verse 40 kusvika 45. Because one of the things that is pointed out nekuda kuti chimwe chechinhu chaya zvakanongedzera kwazviri is that after going into the glorious land, the king of the north sets its eyes on the world. ndezvekuti king of the north apinda muglorious land anozonongedza maziso ake kunyika. That is the objective of the king of the north, historically and present. ndo chinangwa chaking of the north kuhistory naizvezvi. It's to rule the world. anoda kutonga nyika. The glorious land is just a small stepping stone in that conquest. glorious land ingori stepping stone idiki muconquest yake iyoyo. Think of ancient Rome and Pompeii. chimbofungai nezverome yekare nana Pompey. Pompey takes over Judea, Pompey akatora Judea, but Rome's wider conquest was Greece, asi chainyanya kutorwirwa neRome ndiyo Greece. and Greece represents the world. Greece inomiririra nyika. So the big focus is really the world. Saka focus chaiyo ndiyo nyika. Adventism just worships this waymark Adventism inongonamata zvayo waymark iri because it's specifically related to God's people, the glorious land. nekuti yakanyanya kuva neukama nevanhu vaMwari vanova glorious land. Just like everyone in this world, the story is about us. sezvinoita munhu wese munyika nyaya ndeyedu. We think that the world revolves around us. tinofunga kuti nyika inotenderera patiri chete.
And when I say us, I mean the glorious land. Pandiri kuti patiri ndikureva glorious land. But in reality, it's this bigger picture about ruling the world. Asi muchokwadi ipicture hombe iyi yekugona kutonga nyika yese. So I want to discuss this waymark 2021. Ndoda kutaura nezvewaymark iri ra2021. Because this is the formalization of the message that points you to the Sunday law. Nekuti ndiyo formalization yemessage inokunongedzera kuSunday law. So if we don't know what the issues are here, we don't know what they are pointing to here. Saka kana tisingazivi kuti nyaya dzacho ndedzei pana 2021 hatizivi kuti nyaya dzacho ndedzei paSunday law apa. And the best way to point to understanding our history is line upon line. Nzira inonyatsokuita kuti tigone kunongedzera kuhistory yedu ndiyo yeline upon line. Essentially doing what Elder Parminda and Elder Tess did. Kuita izvo zvakaitwa naElder Parminda naElder Tess. Now, Elder Tess didn't demonstrate that there's a 126 that points to 2021. Elder Tess havana kutiratidza kuti pane 126 inonongedzera kuna 2021. But we know that upon the testimony of two things, a thing is established. Asi tinoziva kuti pazvapupu zvezvinhu zviviri chinhu chinosimbiswa. That the 126 points to the Sunday law. Kuti 126 inonongedzera kuSunday law. And so this is kind of reverse engineering. Saka ndakuita inonzi reverse engineering. Which means you already have the answer and now you want to figure out the steps to get to that answer. Zvinoreva kuti unenge utori nemhinduro nechekare, asi unenge wakuda kuona kuti takasvika sei pamhinduro iyo. So we know that 2021 is a Sunday law. Saka toziva kuti 2021 iSunday law. The agitation of the 144K Sunday law. Agitation yeSunday law ye-144,000. And so at the agitation, what do you expect to see? Saka pa-agitation notarisira kuona chii? The issue that you're going to see at the Sunday law waymark. Nyaya yauchaona paSunday law waymark. So if we go back 126 years, Saka tikadzokera mumashure makore 126. It brings us to the year 1895. Zvinotisvitsa kugore ra1895. And it's this history that I'd like to explore to understand this history. Inhoroondo iyi yandoda kuti titarise kuti tigonzwisisa nhoroondo iyi. Because remember the thinking, it's that this year, as the agitation, nekuti rangarirai pfungwa yacho ndeyekuti gore iri sezvo riri agitation points to what this is about. Rinotinongedzera kuti iyi Sunday law ndeyechii. Do you understand the steps that we're taking? Matsiko atatora tamanzwisisa tese here? Does anyone have any questions about what the steps are? Pana nemubvunzo kuti masteps atatora ndeapi here? Okay, great. So in 1893, Saka muna 1893, while Elder Tess discusses the Chicago World Fair, Elder Tess pavaitaura nezveChicago World Fair, there was a lot more going on in that year that affected the US. paiva nezvimwe zvakatowanda zvaiitika mugore iroro zvakaafecta US. They experienced what was the biggest economic crisis to date. Vakaexperiensa chakanzi ndiyo economic crisis ikurusa kusvika muzuva ranhasi. It's come to be known as the Panic of 1893. Yakazozivikanwa ichinzi Panic ya1893. Without going into the reasons for that economic collapse, tisingapinde hedu mumareasons ekuti economic collapse yakaitika zvaita sei, it was pretty much related to the use of the gold standard in backing the US dollar. yakanga iine chekuita nekushandiswa kwaita gold standard kuti rigotsigira US dollar. And the president, Grover Cleveland, takes a loan from JP Morgan in 1895. President Cleveland take over kubva kuna JP Morgan to try and resolve the breakdown in the economy from 1893.
kuti agone kugadzirisa ikonomi yakanga yaputsika muna 1893. So in 1893, America's economic system breaks down. Saka 1893 system yeikonomi yeAmerica inoputsika. So they're seen as fragile and politically divided. Saka vanoonekwa kunge vari fragile uye vakapatsana munhau dzepolitics. It's this growing nation on the world stage. Iyi inyika inenge ichikura paworld stage. And being a nation that's divided can't really influence foreign affairs. Iri nation inenge yakadivhaidika kudaro haigoni kuva nechekutaura mumaforeign affairs. So in 1895, Grover Cleveland steps in to try and bring some unity to the nation. Saka muna 1895 Grover Cleveland anopindira kuda kuti azame kuunza kubatana muna 1895. In 1895, it was a period of time known as the Venezuelan crisis of 1895. Iroro gore ra1895 nguva iyoyo yakazivikanwa ichinzi crisis yekuvenezuela. What that was a dispute between Venezuela and Great Britain. Pakanga paine makakatanwa pakati peVenezuela neGreat Britain. About the territory of Essequibo. Maererano neteritori yenzvimbo inonzi Essequibo. I'm pretty sure my South American friends are going to call me out for that. Ndinoziva kuti vanhu vekuSouth America shamwari dzangu dzichanditi izvi zvisiri izvezvi. But I try my best. Asi ndazama nepandogona napo. Basically, there was a border that Venezuela had. Pakanga paine border yakanga ine Venezuela. And Great Britain wanted to adjust that border. Great Britain yaida kuadjusta border irori. Because they saw minerals in a piece of territory that they wanted. Nekuti vakaona maminerals mune territory imwe yavaida. And so the Secretary of State, Richard Olney, Secretary weState ainzi Richard Olney, kind of pressures Grover Cleveland to invoke the Monroe doctrine. Akaisa pressure kuna Grover Cleveland kuti tora a Monroe doctrine. So what was the Monroe doctrine? Saka doctrine reMonroe iri raiva chii? Understanding this is important as we try to understand US foreign policy. Kunzwisisa izvi zvakakosha patinozama kuda kunzwisisa foreign policy yeUnited States. Who was James Monroe? James Monroe aimbova ani? Who this doctrine was named after? Doctrine iri rakapuwa zita mushure make. Last week, Elder Terry Vhiki rapfuura Elder Terry went through this history of the USA founding. Vakatiendesa munhoroondo iyi yekuwanikwa kwakaita United States. And she demonstrated that there's two ideologies that weave through America's life. Vakaratidza kuti kune pfungwa mbiri dzinorukirirwa muupenyu hweAmerica. But it's this period that I want to discuss. Asi inguva iyi iri kunongedzerwa yandoda kuti titaure nezvayo. Under the presidency of James Monroe. Pazasi paPresident James Monroe. He was the 5th president of the United States. Ndiye aiva president wechi5 kuUnited States. And he was the last of the so-called founding fathers. Ndiye aiva wokupedzisira kune vaya vainzi mafounding fathers. This era of his presidency Nguva iyi yekutonga kwake was called the era of good feelings. Yakadaidzwa ichinzi era of good feelings. Because after the war of 1812 with Britain, Ndoda kuti mushure mehondo ya1812 neGreat Britain, there was relative peace in the country. Pakanga paine runyararo munyika iyoyo. There were ideas that the US had won that second war of independence, so to speak. Paiva nepfungwa dzekuti United States yanga yahwinawo hondo yechipiri iyi. And so it sparked this wave of patriotism and national pride. Saka kwakaveswa moto uyu wepatriotism nenational pride.
The Federalist Party collapses and the Democratic Republican Party becomes the sole party. Federalist Party yakadhirika. Democratic Republican Party ndo yakabva yava party yega. And the US is growing. It's acquiring new states. It's expanding. Everyone's bubbly. USA inenge ichikura, ichiwana mastates matsva, munhu wese ari kufara. But as we look back at that era, it wasn't all good. Asi patinodzokera tichitarisa nguva iyoyo, hazvisi zvese zvazvakanaka. Because there's tension that's building between your northern states and your southern states over the slavery issue. Pane makakatano anenge achikura pakati pemastates ekunorth neekusouth nenyaya dzeslavery. And the Missouri Compromise is passed in 1820. Muna 1820, Missouri Compromise inopasiswa. So things are starting to heat up. Saka zvinhu zvine zvakutanga kuhita up. And so it's within this era of good feeling, so to speak, Saka munguva iyi ye-good feelings that the Monroe Doctrine was passed in 1823 or declared. ndo makapasiswa kana kudeclarewa doctrine yaMonroe. In what? In 1823. Muna 1823. In the early 1800s, kwekutanga kwana 1800, Latin American countries were fighting for independence from primarily Spain and Portugal. nyika dzekulatin america dzairwira independence kubva kunana Spain nePortugal. And so by the time you get to 1823, you have these new fragile republics. Paunozosvika kuna 1823 kune marepublic matsva achiri manyuwan achiri fragile. And the US, being a new young republic, USA iri republic itsva iri inyuwan, wanted to support these nations and prevent your old empires from reclaiming them. yaida kutsigira nyika idzi yodzivirira kuti maempire ekare asadzoka kuzoclaima patsva. And so the US's big fear was that the European powers would come and recolonize Latin America. Saka zvainyanya kutyiwa neUSA ndezvekuti masimba ekuEurope aigona kudzoka ozocoloniza patsva Latin America. And I've oversimplified that history. Nhoroondo ndangoitaura nenzira iri simple. But James Monroe stands up and declares the Monroe Doctrine. Asi James Monroe anosumuka odeclare doctrine reMonroe in 1823. mugore ra1823. And the principles of the Monroe Doctrine maprinciples eMonroe Doctrine were essentially that the US wouldn't tolerate further European colonization of the Americas. aiva ekuti USA haichatolereti kuti nyika dzekuEurope dzirambe dzichicoloniza. And the US wasn't going to interfere with existing European colonies in the Western Hemisphere. Zvakare USA yaisazopindira nemakoloni aivako nechekare in the what, sorry? Western Hemisphere. Okay, aivako kuWestern Hemisphere nechekare. And if those European powers intervene, kana dei ma-European power aya aipindira in the political affairs of the Americas, munyaya dzepolitics dzekuAmerica, it would be considered a threat to broader US peace and safety. zvaizoonekwa iri threat kune peace nesafety yeku-US. So that's the basis of the Monroe Doctrine. Ndo hwaro hweMonroe Doctrine. Because this thinking is now going to build US foreign policy. Nekuti kufunga kwakadai ndo kwakazovaka foreign policy yeUS. It was pretty much dormant for these early years. Yakanga yakanyanya kuva nemasimba kumakore ekutanga aya. Because the US didn't have a navy, it didn't have a big army. Nekuti US yakanga isina navy kana kuti army hombe. Let me correct that. They didn't have a big navy. Okay, vakanga vasina navy hombe uye army hombe. So they couldn't really enforce this doctrine. Saka vaisagona kuti doctrine iri reinforcewe zvakanaka.
But in 1895, asi muna 1895 the US got plunged into this dispute between Venezuela and Great Britain. USA yakapinzwa mumakakatanwa evenezuela neGreat Britain. And Venezuela appealed to the US to come and intervene and invoke the Monroe Doctrine. Venezuela yakakumbira veusa kuti vauye vapindire vaise Monroe Doctrine iyi. Because they felt that they needed the US's help to resolve this issue. Nekuti vakanzwa kuti vainidha kuti US igone kuvabetsera kugadzirisa nyaya iyi. Great Britain eventually goes back home. Great Britain yakazodzokera zvayo kumba kwayo. After the US gets involved. Mushure mekunge US yapindira. And tells them to go away. Yavaudza kuti dzokerai. So this was the first turning point where the US starts being a big player. Iyi ndo yaiva turning point yekutanga US payakatanga kuva player hombe. It starts flexing its muscles on the world stage. Yakatanga kuflexa muscles ayo paworld stage. When we think about the dragon, patinofunga nezvedragon, and we think about its role in that period between 1798 and 1989, tofunga nezveroo yayo pakati between what and what? Between 1798 and 1989. Pakati pa1798 na1989. It's dead. Inenge yakafa. Or should I say it's being restrained? Kana kuti ndoti inenge ichimiswa. But in that restraint, asi mukumiswa kwainenge ichiita uko, it's like it keeps popping its head up from time to time. Inoramba ichingosumudza musoro wayo nguva nenguva. And the sixth kingdom needs to put it back in its place. Kingdom yechi6 ichiidzosera panzvimbo yayo. That was the job of the sixth kingdom. Ndo raiva basa rekingdom yechi6. And so after 1895, mushure ma1895, and the US's flex of its muscles, nekuflexa kwemamuscles eUS, people in America start, their national confidence is boosted. Confidence yekuamerica inoboostwa. And in this period, munguva iyoyo, Cuba is fighting for independence. Cuba inenge ichirwira independence. Starting from 1895 kutanga muna 1895 to 1898. kusvika 1898. While this fight for independence was going on, apo Cuba yairwirawo independence yayo, journalism in the US changed fundamentally. Journalism yekuamerica yakachinja because American newspapers are going to become invested in foreign conflicts. Nekuti mapepanhau ekuamerica akatanga kunyanya kuinvesta kuforeign policy. And this is where sensationalist news has its origins. Ndo panotanga news dziya dzinonzi dziri sensational. The term at the time that encapsulated this sensationalist news vara raishandiswa kutaura sensational news iri was yellow journalism. raidaidzwa richinzi yellow journalism. So if you look today to whether it's CNN or Fox or any news source, saka mukatarisa nhasi ingava CNN kana Fox kana news source ipi zvayo, they don't just report facts, the news. havangotauri news kana mafacts ezvine zvaitika. Each have an agenda to try and shape public opinion. Vese vane agenda yekuzama kushape public opinion through sensationalist news. kuburikidza nenews sensationalism idzi. So that mode of information warfare is birthed in this period. Saka kurwa kweinformation warfare iyi kunozvarwa munguva iyi. In 1898, while Cuba was fighting Spain for their independence, 1898 Cuba payairwisana neSpain kuti vave neindependence, the USS Maine is destroyed. the US what?
USS Maine. It's a ship. Oh, okay. Chikepe chinonzi USS Maine chinodestroyewa. And now the public is going to increasingly appeal to Congress Veruzhinji vanoramba vakukumbira kuCongress to go to war with Spain, kuti vaende kuhondo neSpain, to support Cuba in their fight for independence. kuti vatsigire Cuba mukurwa kwayo ichirwirawo independence. The US wins that war quite decisively, US inowina hondo iyi zviri pachena, but in doing so, they ended up annexing former Spanish territories and colonies. asi mukuita izvozvo vanopedzisira vakutorawo materitory akanga ari eSpain. They go to war with the Philippines Vanoenda kuhondo nevekuPhilippines and essentially acquire them through this controversial treaty vobva vavatora netreaty yakanga iri controversial called the Treaty of Paris. yakadaidzwa ichinzi treaty yeParis. And so the US, from being a domestic isolationist country, Saka US inobva kuve domestic isolationist country now becomes a colonial imperial power. inobva yava masimba ari colonial ari imperial. If there's any year that could be marked as a turning point in US foreign policy, Kana paine gore ratinogona kumaka serakaita turning point muforeign policy yeUS with regards to its superpower status, maererano nestatus yayo iri superpower, it's 1898. ndiro 1898. Many political commentators and analysts Vakawanda vanokomenta panhau dzepolitics nekuanalyza recognized that if there was a single moment when the US became a global power, vakaona kuti kana paine nguva US payakava masimba, it was this war with Spain. yaiva hondo iyi neSpain, Because this essentially enforced what we spoke about, the Monroe doctrine, on a bigger scale. nekuda kwokuti izvi zvakabva zvaenforsa yatadaidza tichiti Monroe doctrine pascale hombe. And it's from this point that countries started to fear messing with the US. Ndo panguva iyi nyika dzakatanga kutya kupindira mune zveUS. At the time, mainstream Protestants were among the biggest supporters of this war. Panguva iyoyo maprotestants vekumainstream ndo vaiva vatsigiri vakuru vehondo iyi, because they saw it as the means to take Protestantism to these Catholic territories. nekuti vakaiona senzira yekuendesa protestantism yavo kunyika idzi dzaiva dzechicatholic. And so this was a holy war for them. Kwavari yakanga iri hondo itsvene. A.T. Jones gives commentary about this war and the subsequent war with the Philippines. A.T. Jones anopa commentary maererano nehondo iyi nehondo dzaizotevera nePhilippines. And the driver for that war as being the church going into politics. Chainyanya kupusha hondo iyi ikereke yakapindira mupolitics. So that was just a overview in inverted commas Iyi yanga ingori overview iri mumainverted commas zvayo about this rise of the US to being a global power. maererano nekusumuka kweUS ichizova global power. 1895 and then 1898. 1895 tozoenda pana 1898. So if we connect 1898 with our history, Saka tikabatanidza 1898 nenhoroondo yedu, we can see how it's the 126 that brings us to 2024. tinoona kuti 126 ndiyo inotiunza kuna 2024. And if we compare and contrast 2014 and 1888 Tikafananidza nekusiyanisa and 1888,
We are contrasting 1898 and 1888. 2014, okay. If we take this connection, tikatora connection ya 1888 na 2014, and compare and contrast it with this connection, tikaifananidza nekubatana kwe 1898 na 2024, we can demonstrate similarities in how they fulfill the characteristics of the Sunday law. tinogona kuratidza zvakafanana uye kuti zvinofulfilla sei macharacteristics esunday law. Externally, you had, external being political, you had issues with regards to the US's identity. External tichitaura nezvepolitics une nyaya dzaiva nemaererano neidentity yeUS. Internally, you had the message of righteousness by faith by Jones and Wagner. Mukati waiva nemessage yerighteousness by faith yakaitwa naJones naWagner, which was the empowerment of the third angel's message that Ellen White had been preaching all along. Yaiva empowerment yethird angel message yanga iri kuparidzwa naEllen White nguva yese iyi. And so there's two things that you need to look for at the Sunday law waymark. Saka pane zvinhu zviviri zvatinofanira kutarisa paSunday law waymark. It's the politics, the external. Politics kana kuti external. And it's the message, internal. Uye message mukati. In 1898, muna 1898, we've discussed the external. Takataura nezve external. Internally, however, mukati, Ellen White publishes The Desire of Ages. Ellen White anodiscussa Desire of Ages. Which was the... Yeah, sorry, finish. Ellen White anopublisha Desire of Ages, which was the culmination of her work on the life of Christ. Yaiva culmination yebasa rake paupenyu hwaKristu. And if we think about what the purpose of that book was, tikafunga kuti donzvo rebhuku iri raiva chii, it was really just the message of righteousness by faith. Yaingova message yerighteousness by faith, which was Christ in humanity, yaiva Kristu muvanhu, able to live a righteous life. vachigona kurarama upenyu huri righteous. That's what Jesus on earth was a parable for. Ndo Jesu panyika zvakanga ari parable. His life demonstrated in Desire of Ages, upenyu hwake hwakademonstratwa muDesire of Ages, was the fulfillment. Hello? I cut off a bit. May you please repeat the last sentence? Hi, Justina. Hello, can you hear Can me? you hear me? Yes, I can hear you now. I couldn't hear you, sorry. So that message in Desire of Ages, message yaiva muDesire of Ages, was the fulfillment of the message of righteousness by faith. Ndokwaiva kuzadzikiswa kwemessage yerighteousness by faith. Jones and Wagner preached to the church. Jones naWagner vakaparidzira kukereke. And Ellen White writes the Desire of Ages for the world. Ellen White akanyora Desire of Ages achinyorera nyika. So that is how I understand 2024 as being the year of the Sunday law. Ndokunzwisisa kwandinoita 2024 iri gore reSunday law. Connected by the 126. Zvichibatanidzwa ne126. Now, we'll go into a bit more of the specifics. Tichazopinda zviri mune zviri specific. But does this make sense for now? Asi izvi zvinomeka sense here izvezvi. Do you have any questions about the steps we went through to demonstrate that? Pana ane mubvunzo nemadanho atatora here kuzviratidza izvi? Okay. If not, kana pasina, I had asked if one of my previous presentations could be rewatched. Ndakanga ndakumbira kuti kana paine vanogona kuona presentation yangu yandakaita kare. So that I don't have to spend too much time going into what we're going to cover next. Kuitira kuti ndisazopambadza nguva yakareba tichipinda mune zvatari kupinda izvezvi. So we discussed how
there's two questions that we need to try and answer. Saka tataura pane mibvunzo miviri yatiri kuzama kuda kupindura. When is the Sunday law and what is it about? Sunday law iriko rini uye ndeyezvei? And in my studies previously, Muzvidzidzo zvangu kare, I've tried to approach understanding the Sunday law from a different perspective, ndakazama kuaprocha kunzwisisa Sunday law nemuono wakasiyana, which was looking at the rise of Hitler waiva wekutarisa kusumuka kwaHitler as well as the rise of Julius Caesar, zvakare nekusumuka kwaJulius Caesar, because we mark both individuals at the Sunday law. nekuti vanhu vaviri ava tinovamaka vese paSunday law. But how did they get into power? Asi vakapinda mumasimba sei? And the history of 1933 Hitler, Nhoroondo yaHitler ya1933 I think, points us to how democracy dies in our history. ndofunga kuti inotinongedzera kuti democracy inofa sei munhoroondo yedu. So, as a brief recap of that history, Serecap ipfupi yenhoroondo iyi, let's go through it. ngatimboitarisa. So, before Hitler was made chancellor in 1933, Hitler asati aitwa chancellor muna 1933, which I'm suggesting lines up with the Sunday law, zvandiri kusugesta zvinonangana neSunday law. 10 years earlier, he tried to overthrow the republic violently. Makore 10 mashure akazama kuda kuoverthrowa republic zviri violent. He gets inspiration from Italy Anowana inspiration kubva kuItaly and Mussolini's march on Rome. nekumacha kwaMussolini achienda kuRome. I have to say that with an asterisk because it's a bit more complicated than that. Izvi ndongozvitaurawo ndakadaro nekuti zviri complicated than zvandataura. But he feels that he could overturn the Weimar Republic through a coup. Asi anonzwa kuti ndogona kupidigura Weimar Republic kuburikidza necoup. And so what takes place has now come to be known as the beer hall putsch. Zvakazoitika ndo chakazikamwa chichinzi beer hall putsch. Yeah. Which took place on November 8. Zvakaitika musi waNovember 8. But on November 9, he marches into Munich Asi musi waNovember 9 akamacha kupinda Munich to try and overthrow the Weimar Republic. kuzama kupidigura Weimar Republic. He fails. Anokundikana. And he's convicted of his crimes. Anobva aconvictwa nemacrimes ake. But in the trial, Asi mutrial, he uses this as a platform to spread his ideology and gain sympathy. izvi anozvishandisa seplatform yekuspreada ideology yake onzwirwa tsitsi. And so his support grows. Saka rutsigiro rwake rwakakura. Because now national attention is going to be given to this Hitler guy. Nekuti attention yenyika yese yakatanga kupuwa kuna Hitler uyu. He spends about 9 months, if I remember, in jail. Akapedza dzinenge 9 months ari mujeri. And in that time he writes Mein Kampf. Munguva iyoyo akanyora Mein Kampf. And he decides that the way to get power akabva adecida kuti nzira yekuwana masimba nayo is through legal and political means. kuburikidza nenzira dziri legal uye dziri political. Violently overthrowing the government was impractical. Kupidigura hurumende zviri violent zvakanga zvisingagoneki. Instead, he's going to try and gain influence within the democratic system. Aizozama kugaina influence kuburikidza musystem yedemocracy. And then dismantle it from the inside. Ozochitanga kuiputsa mukati. Which he ends up doing in 1933. Zvaanopedzisira azoita gore ra1933. So
The Weimar Republic had what was a parliamentary system. Weimar Republic yakanga ine system yaidaidzwa ichinzi parliamentary system. There were different parties that could rule the government. Paiva nemapato akasiyana-siyana aigona kutonga hurumende. The key ones in our story atinoziva ari munyaya yedu were the Center Party, the Nazi Party, pane Center Party, poita Nazi Party, the DNVP, poita DNVP, and a person by the name of Schleifer. Nemunhu zvakare aizikamwa nezita rekuti Schleifer. These three parties were conservatives. Mapato matatu ayekutanga aiva conservative. And Schleifer was somewhat of an independent, middle ground politician. Schleifer akanga ari munhu ari independent aikanga akazvimiririrawo. Schleifer's chancellorship had pretty much failed. Huchancellor hwaSchleifer hwakanga hwakundikana. And these conservative parties saw this as an opportunity to get power back. Ma-conservative parties vakaona uri mukana wekuwana masimba zvakare. And so they see Hitler as a good tool, a puppet that they could use to advance their agenda. Saka vakaona Hitler ari tool rakanaka, a puppet yavaigona kushandisa kuita agenda yavo. Specifically the DNVP and the Center Party. Nyanye mapati eDNVP neve Center Party. And so they start negotiating and they think of a plan. Saka vakatanga kunegotiate, vakafunga nezveplan. Their plan was to install Hitler as chancellor. Plan yavo yaiva yekuisa Hitler sachancellor. Form this combined party system. Vogadzira party system yemubatanidzwa. Where the Nazis had the chancellorship, Hitler. VeNazi vaine huchancellor, iye Hitler. But the cabinet was made up of these less radical conservatives. Asi cabinet yova nemaconservative vasina kunyanya kuita radical. So they officially appoint him chancellor on January 30th. Saka vanomuappointa sachancellor musi wa30 January. Believing that this arrangement would bring some sort of stability. Vachitenda kuti arrangement iyi yaizounzawo stability neimwe nzira. But they underestimated Hitler. Asi Hitler havana vakamutarisira pasi. They were meant to gatekeep or protect democracy from the far right. Vaifana kuchengetedza democracy kubva kufar right. In different countries in present day, munyika dzakasiyana-siyana muzuva ranhasi, we can see how that could have played out. Tinoona kuti izvi zvaigona kuitika sei. In French elections in present day, muma-elections ekufrance muzuva ranhasi, every time the far right gets a step closer to presidency or power, pese vefar right pavanoita sevaswedera kunge vagona kuva nemasimba, your conservatives that are right of the middle, vaconservative vari kuright kana kumiddle, your what would be called establishment conservatives, vaya vanodaidzwa vachinzi ma-establishment maconservative, make deals with the left. vanobva vawirirana nevekuleft, vanoita madhiri to try and keep out the far right. ekuzama kuti vasapinza vekufar right. Because they recognize that giving them power is worse than us not having power. Nekuti vanoona kuti kuvapa masimba kuri worse than isusu tisina masimba. But instead, the DNVP and the Center Party asi veDNVP neveCenter Party made a deal with Hitler. Vakaita dhiri naHitler. And he ascends to power. Akabva apinda mumasimba. So for me, that's witness number one, that conservatives are the gatekeepers of democracy.
Kwandiri ndo witness yekutanga kuti maconservative ndo vanofana kuita gatekeeping. And when you have your conservatives fail at that role, Paunova nemaconservatives vachifoira parole iyoyo, you end up with a dictator, Hitler. unopedzisira wava nadictator Hitler. And that is one of the characteristics of the Sunday law. Ndo imwe yemacharacteristics eSunday law. That a dictator stands up. Kuti dictator anosumuka. The second line of history Line rehistory rechipiri is embedded in the stories of Raphia, Panium, and the Glorious Land. riri rakapfekedzerwa munyaya yeRaphia, Panium neGlorious Land. In Daniel 11 verse 11 to 16, Muna Daniel 11 ndima ya11 kusvika 16, you have the battles of Raphia and Panium between the king of the north and the king of the south. une hondo yeRaphia nePanium pakati paking of the north naking of the south. But in 63 BC, the king Rome goes into the Glorious Land, Asi mugore ra63 BC, Rome inopinda muGlorious Land, which we mark as the Sunday law in those verses. yatinomaka seSunday law mumavhesi iwayo. So while Pompey is going into the Glorious Land, Saka apo Pompey achipinda muGlorious Land, Julius Caesar stands for the role of Pontifex Maximus. Julius Caesar anomirira role yaPontifex Maximus. And he has two opponents. Anenge aine vanhu vaviri vanomupikisa. And those two opponents in that election Vanomupikisa vaviri musarudzo iyi were Quintus Lutatius Catulus vaiva Quintus Lutatius Catulus, I think. Yes, I'll write it in full. Okay, thank you. Quintus Lutatius Catulus. And the second one was Publius Servilius Isauricus. Wechipiri aiva Publius Servilius. Let me write it. Regai anyorwe pasi. Servilius Isauricus. Ainzi Publius Servilius Isauricus. And they were big conservatives. Vaiva maconservative makuru. They formed the party of what were called the Optimates. Ndo vakagadzira bato rainzi the Optimates. Because they believed in the strength of the Senate. Nekuti vaitenda mumasimba eSenate. And they viewed Julius Caesar as this populist threat. Julius Caesar vaimuona se-threat ye-populist. If you remember Julius Caesar's name, Tikarangarira zita raJulius Caesar, specifically Caesar, nyanye rekuti Caesar racho, means elephant killer. unoreva munhu anouraya nzou. So they are trying to protect, in inverted commas, democracy. Saka vanenge vachizama kuprotecta democracy from this threat, Julius Caesar. kubva kune threat iyo yaJulius Caesar. And they fail in doing that. Vanokundikana mukuzviita. And so this is the second witness that I have, that this waymark is about conservatives failing at protecting democracy. Iyi ndiyo witness yechipiri yandinayo yekuti waymark iri ndere maconservatives vanenge vachikundikana kuprotecta democracy. So if we look at our timeline, tikatarisa patimeline yedu, and we think about the conservatives, the Republicans, tofunga nezvemaconservatives, maRepublicans, and the breakdown of the Republican Party, nekuputsika kunoita Republican Party, the culmination of their handing over power to Trump, culmination yekuzopa masimba kwavanoita kuna Trump, was July last year. zvakaitika muna July gore rapfuura.
Because at the National Convention, nekuti paNational Convention your delegates who represent the Republican Party madelegates anomiririra Republican Party are going to accede to Trumpism. vaka-accede They're going to buy into Trumpism. vakabva vaita buy into Trumpism. And they elect him as being the representative for the party. Vakamusarudza sekunge ari iye anomiririra bato ravo. With regards to July 18 and the Sunday law, does that make sense? Maererano naJuly 18 neSunday law, izvi zvinomeka sense here? Do you understand the connections made? Maconnections aitwa tamanzwisisa here? And why I see these two histories as being types of the antitype in our time. Nekuti sei ndichiona nhoroondo idzi mbiri dziri type yeantitype yenhoroondo yedu. So the first thing we did was try to point out the year of the Sunday law, 2024. Chatakatanga kuita kuzama kudaidza tichinongedzera gore reSunday law 2024. So to try and be a bit more specific about when in the year, kana tichida kuve specific kuti ndirini mugore iroro, we do line upon line. tinoita line upon line. First line being Hitler. Line rekutanga rinenge riri Hitler. Second line being Julius Caesar. Line rechipiri ari Julius Caesar. And how they come to power. Uye kuti vanouya mumasimba sei. We'll tell you about how a dictator in our timeline comes to power. Zvinokuudza kuti nemhaka yei dictator achizouya munguva yedu. So when those conservatives, the Republican Party, saka maconservatives veRepublican Party ava fail at gatekeeping, pavanokundikana mukuchengetedza masuo, they hand over the keys to the populist Trump, vanobva vapa key kuna Trump anova populist, the elephant killer. uyo anouraya nzou. And I hope we all know that the Republican Party symbol is the big elephant, the grand old party. Ndinoimba kuti tese toziva kuti bato reGrand Old Party reRepublican ndiro rinomiririrwa nenzou. The old GOP is dead at this point. GOP yekare panguva ino yakafa. And there's a new entity that rules. Pava neentity itsva yaakutonga. It's the image of the beast formed. Ndiko kugadzirwa kweimage of the beast. Because now the church or culture Nekuti izvezvi kereke kana culture is going to have a king, a state entity that it can use. Inenge yava nestate entity yainogona kushandisa. In the Republican Party. Mubato reveRepublican. Elder Terry explained that in a lot of detail last week, I believe. Vhiki rapfuura Elder Terry vakazvitsanangura nedetail rakanyanya ndinotenda. So I want to discuss what comes after the image of the beast is formed. Saka ndoda kutaura nezvekuti mushure meimage of the beast yagadzirwa chii chinotevera. In 1933, gore ra1933, when Hitler was made chancellor in January, Hitler paakaitwa chancellor muna January, he didn't have the power to do what he wanted at that point. Akanga asina simba rekuita zvaaida kuita panguva iyoyo. And so in March, he passes what was called the Enabling Act. Saka muna March akazopasa act yainzi Enabling Act, which gave him the powers to overrule or to concentrate power under his chancellorship. Yakampa simba rekuconcentrata masimba kuchancellor hwaainga ari. We see a similar dynamic in papal Rome. Tinoona zviitiko zvakafanana zvichiitika kuPapal Rome. In Revelation 13, muna zvakazarurwa 13, the beast is formed chikara chinogadzirwa when
Justinian's decree is passed Decree raJustinian parinopasiswa in 533, muna 533, when Justinian essentially declares the papacy the head of all churches, Justinian paanoti Pope ndo mukuru wemakereke ese, which solidifies this relationship between the kings and the church. zvinobva zvasimbisa ukama huri pakati pamambo nekereke. But for that to go into effect, Asi kuti izvi zvigone kutanga kuitika, what was needed? chii chaidikanwa? We needed power, Paidiwa masimba, an obstacle to be removed. paida obstacle iyi kuti ibviswe. And in 538, the papacy gets that power. 538 papacy inobva yava nemasimba aya. So there's two steps to ruling supremely. Pane madanho maviri ekuti munhu agone kutonga zvizere. Form your beast. Unogadzira chikara chako. In our case, form the image of the beast. Kana takutaura isusu toti gadzira image of the beast. And then get power. Wobva watora masimba. To be able to rule supremely. Kuti ugone kutonga zvizere. So if we think about the papacy, tikafunga nezvepapacy, in Daniel 7, muna Daniel chapter 7, we get a bit of context with regards to what obstacles the papacy had. Tinova necontext maererano nekuti ma-obstacles api anenge achiwanikwa nepapacy. We've only got a little bit of time left. Tasaura nekanguva kadiki kapfuura kasara. So I'll go through this a bit quickly. Saka ndichafamba nekukasika panyaya idzi. In Daniel 7, we're told that in Daniel 7 verse 7 specifically, Muna Daniel 7 ndima ya 7, we're told about this beast that's different to all the others that came before us. Tinoudzwa nezvechikara chakasiyana nezvimwe zvikara zvakauya kumashure. And this beast has 10 horns. Chikara ichi chine nyanga 10. But there's a little one that's growing amongst them. Asi pane kadiki kanenge kachikura pakati penyanga idzi. And we know these 10 horns to be the 10 kingdoms that break up after Western Rome falls. Tinoziva kuti makingdom 10 anozoputsika Western Rome yapfuura. But there's 3 that specifically resist the papacy. Asi pane matatu anoramba achipikisana nevepapacy. The 3 horns that get plucked up for the little horn to rule. Nyanga 3 dzinodzurwa kuti kanyanga kadiki kagone kutonga. Which were the Heruli, the Vandals, and the Ostrogoths. Vaiva maheruli, mavandals nemaostrogoths. Who opposed the papal claims that were being made. Avo vakapikisa maclaims aiitwa nevepapacy. All 3 of them were Arian Christian powers. Matatu ese aya aiva ma-Christian powers ari Arian. So they spiritually opposed the claims that the church was making. Saka vakapikisa spiritually maclaims aiitwa nevekereke. I'd like to briefly explore these 3 different entities. Ndoda kumboti timbotarisa zviri brief maentity matatu aya. So we could understand what the application for us would be. Kuti tigone kunzwisisa kuti application yedu iyi ndeipi. Under Odoacer, Pana Odoacer, they resisted the church, vakaresista kereke, but didn't violently persecute the church. asi havana kuipersecuta zviri violent. They limited papal autonomy through legal oversight. Vakalimita masimba epapacy kuburikidza nenzira dziri legal. And so they represented this check on unregulated religious expansion. Saka vakava vanomisa
Religious what? Expansion. Vanomisa religious expansion. They were like a procedural gatekeeper. Vaiita sekunge gatekeeper ane procedures. If we look at the name of what Odoesa means, Tikatarisa zita zvinoreva kuti Odoesa. it's prosperous watchman, Zvinoreva kuti prosperous watchman, which befits the role that the Heruli played in resisting the papacy. izvi zvinobva zvafitana nebasa raiitwa neveherulai panguva iyoyo. Let's go on to the Vandals. Toenda kune mavandals. They fell under the rule of Genseric, Vakanga vari pasi pemutongo waGenseric. they were pretty much militant Arians, Vakanga vari maArians vaiva militant. and they actively persecuted the Catholic Church. Vakapersecuta Catholic Church zvaitova active. And so their ideological resistance Saka resistance yavo yemaideology avo came through the creation of these religiously driven policies. yakauya kuburikidza nemapolisi akanga achidhiraivhwa nechitendero. They codified their persecution into law. Vakaita codify persecution yavo kuita mutemo. Genseric's name means ruler with the spear. Zita raGenseric rinoreva mutongi ane spear. So they went that this fulfilled the role of the Vandals because they actively went to persecute war with the papal church. Izvi zvakafulfilla role remavandals nekuti vakaenda vachinopersecuta church zviri active. And the last one is the Ostrogoths, Vokupedzisira ndo maostrogoths. the last horn that needed to be removed, Nyanga yekupedzisira yaifana kudzurwa, who were led by primarily Theodoric, vaitungamirirwa I don't know. vaitungamirirwa nyanye naTheodoric. He ruled the Ostrogoths. Him with the Ostrogoths ruled Italy with a firm hand. Iye nemaostrogoths vakatonga nyika neruoko rwakasimba. His regime pretty much controlled the church politically. Regime yake yakakontrola kereke zviri political. His name being ruler of the people. Zita rake rainzi mutongi wevanhu. And as we know, a person's name is a representation of their job function. Sezvatinoziva, zita remunhu rinomiririra basa raanoita. The Heruli were overthrown in 493, Muna 493 maherulai vakakundwa. the Vandals in 534, Mavandal muna 534, and the Ostrogoths finally in 538. maostrogoths muna 538. And it's only until that third horn had been plucked up that the church could rule supremely. Koga pakazodzurwa nyanga yechitatu ndo pakazotonga church zvizere. So if we want to think of the type of resistance that each of these three kingdoms played, Tikada kufunga nezvemhando yeresistance yakaitwa nemakingdoms aya matatu, the Heruli gave resistance through legal oversight. veherulai vakapa resistance kuburikidza nelegal oversight. The Vandals ideologically coerced the church through lawmaking. Mavandals vakaitawo coerce kereke nekuburikidza nekugadzira mitemo. And the Ostrogoths enforced the different laws via command. Maostrogoths vakabva vaenforsa mitemo iyi yakasiyana-siyana kuburikidza nekukomanda. So when we go to Revelation 13 verse 15, Patinozoenda kuna zvakazarurwa 13 ndima ya15, and it talks about how the image of the beast needs life to be able to speak and cause, ichitaura nezveimage of the beast kuti inonida upenyu kuti igone kutaura. it's because when the image of the beast is formed, Inyaya yekuti panogadzirwa image of the beast,
It cannot rule supremely yet. Inenge isati yagona kutonga zvizere. In 533, when the papacy's beast was formed, 533 beast yepapasi painogadzirwa, it needed the Ostrogoths to be removed before it could rule. inonidha maostrogoths kuti vabviswe isati yagona kutonga. So let's put that in a timeline. Ngatimbozviisai pamutsetse. You have 493, the Heruli. Tine 493 veherulai. 533, Justinian gives his decree. 533 Justinian opa decree rake. 534, the Vandals are removed. 534 mavandals vobviswa. And 538, the Ostrogoths are removed. 538 maostrogoths vobviswa. And it's from this point that they rule supremely. Kubva panguva iyi ndopavanotonga zvizere. In various waymarks that Elder Tess has given commentary on our line, Pamawaymarks akasiyana-siyana akataurwa nezvawo naElder Tess paline redu, she points out that that waymark is bookended. vanotinongedzera kuti waymark iri rinoitwa bookend. There is a date that starts the process of that waymark, Pane zuva rinotanga process yewaymark iroro, and a date that brings that to culmination. pozoita date rinozoguma zvine zvatangwa izvi. So one example is 1989. Umwe muenzaniso ndi1989. On November 9, the Berlin Wall falls. November 9 masvingo eberlin anodonha. But September 11, Asi September 11 there is protests along the border of the USSR. pane maprotest anenge achiitika pabhodha reussr. 2001 is the same. 2001 zvakangofanana. That after 9/11, the strikes, Kuti mumashure mastrikes a9/11 it's only until November that that the east wind is restrained. kwakatozongorestrainwa east wind makanga matoo muna November. So for every waymark and every story, there's a bookend. Saka pawaymark rimwe nerimwe nenyaya imwe neimwe pane mabookend aya. There's a specific point that talks about that waymark, Pane point iri specific inotaura nezvewaymark irori, but it's part of a bigger story that forms the period of that waymark. asi inenge iri pati yenyaya hombe inotaura nezveperiod yewaymark iroro. So coming back to our story of the 3 horns being plucked up, Todzokera kunyaya yedu yenyanga nhatu dzine dzichidzurwa. if we think about application, Tikafunga nezveapplication, the oversight that the Heruli gave to the papacy, oversight yakapiwa maherulai kupapasi, where it essentially gave judicial restraint, pavakapa restraint yezvejudiciary. we know that that is the job of the judicial branch today. Tinoziva kuti nhasi uno ibasa rebranch revejudiciary. From 2014 onwards, Kubva 2014 zvichienda mberi, the judicial branch in the US bato rejudicial rekuUS was pretty much the first thing to be taken over by the King of the North, ndo chekutanga chakatorwa neking of the north, with its overwhelming majority that we see in the judicial branch with conservative judges and justices. nemajority yatakaona yavainayo mumajustices. The Vandals, I'm suggesting, represents the legislative branch. Inini ndiri kusugesta kuti mavandals vanomiririra legislative branch, Your Congress, Senate, and the House. Congress, Senate nehouse. Now, for the papacy to rule supremely, it needed to overcome the Ostrogoths. Kuti papasi igone kutonga zvizere yaifanira kutanga yakunda maostrogoths, The ruler of the people. vatongi vevanhu.
which I'm suggesting is the executive branch. yandiri kusuggesta kuti ndiyo executive branch. So after July, Mushure maJuly, in December, muna December, the Electoral College gives power to this image of the beast to function. Electoral College inopa simba ku-image of the beast iyi kuti igone kushanda, To be able to rule during the Dark Ages. kuti igone kutonga muma-dark ages. And it has to be an institution that does that work, Inofanira kunge iri institution inoita basa irori, because all of Revelation is talking about institutions. nekuti zvakazarurwa yese iri kutaura nenyaya dzema-institution. It's not talking about people. Haisi kutaura nezvevanhu. It needed to be an institution that gave power to the beast, Yaifanira kunge iri institution yakapa masimba kuchikara. it needed to be institutions that needed to be removed Ayo ma-institution aifanira kubviswa, in the Heruli, Vandals, and Ostrogoths. maheruli, mavandals nema-ostrogoths. So when we come to December, it's an institution, the Electoral College, Patinouya muna December, i-institution, Electoral College, that does that work of giving power to the image of the beast. inoita basa irori rekupa simba ku-image of the beast. Hypothetically speaking, Tichitaura zviri hypothetic, in July, if Trump is made nominee of the Republican Party, muna July kana Trump akaitwa nominee ye-Republican Party, and the image of the beast is formed, image of the beast yagadzirwa, but he doesn't win the election later in the year, ozotadza kuwina election nguva inotevera mugore iroro, there would be nothing that the King of the North could do in the glorious land. hapana zvaizogona kuitwa naking of the north muglorious land. We saw how Trump rules on January 20th with all his executive orders. Takaona kuti Trump anotonga sei musi wa20 January nema-executive order ake ese aya. But none of that would have been possible if he didn't win the Electoral College. Asi hapana zvaizogoneka pane zvaakaita kana dei anga asina kuwina Electoral College, If he didn't have the executive branch. dei akanga asina executive branch, If the Ostrogoths weren't removed. kana ma-Ostrogoths dei akanga asina kubviswa. So I know I've gone through many different topics in one presentation, Ndoziva kuti ndataura nezvematopic akawanda akasiyana-siyana mupresentation imwe chete. and I apologize. Ndine urombo nazvo. It's just difficult to relay what it is I'm teaching. Zvinenge zvakati omei kuti ndinyatsokutaura zvandiri kudzidzisa kuti chii chaizvo. As time goes on, different thoughts get builded on top of each other. Nguva painoramba ichifambira mberi, pfungwa dzakasiyana-siyana dzoramba dzichivirikidza pamusoro pedzimwe. So, as a brief recap, Senzira yekudzokorodza, I suggested that the year of the Sunday law is 2024, ndasagesta kuti gore reSunday law ndiro 2024. and 1898 points to that. 1898 inonongedzera izvozvo. I went through the Monroe doctrine and James Monroe, Ndakatarisa Monroe doctrine naJames Monroe, and how that affects US foreign policy. uye kuti zvinoafecta sei foreign policy yeUS. We went through this compare and contrast between 1888 and 1898. Taitawo zvakare compare and contrast pakati pa1898 na1888 and 2014 and 2024. na2014 na2024. And then to be a bit more specific, I looked at lines in history Kuzovawo specific zvakanyanya tatarisa malines munhoroondo that point us to the Sunday law in our history, type, anti-type. anotinongedzera kuSunday law munhoroondo yedu, type ne-anti-type. And then finally, we finished off on talking about these three horns that need to be plucked up for the beast to rule.
tazopedzisira nekutaura nezvenyanga nhatu dzinofana kudzurwa kuti chikara chigone kutonga. And went through the steps in how I saw how these three kingdoms resisted the papacy. Tazoenda through masteps ekuti ndanchiona sei kuti makingdoms matatu aya akaresista papacy sei. As representing the three branches of the US government. Zvakamiririra mabranch matatu e-US government. With a focus on the Ostrogoths as the executive branch. Takafokasa pama-Ostrogoths ari executive branch. The ruler of the people. Vatongi vevanhu. One last thing. Chinhu chekupedzisira is going back to this history of the beer hall putsch. Kudzokera kunhoroondo iyo yebeer hall putsch. And thinking about time setting. Tofunga nezvenyaya ye-time setting. A lot of political commentators line up the beer hall putsch with January 6, 2021. Mapolitical commentator vakawanda vanonanganisa beer hall putsch na-2021. As this violent coup attempt. Attempt yekuita coup yanga ine ukasha mukati. And when Elder Tess was talking about January 6, Elder Tess pavaitaura nezvaJanuary 6, it was in the context of the formalization of the Sunday law. Yanga iri mucontext yeformalization yeSunday law. When there's this violent coup attempt to try and overthrow the government. Pakwakava neviolent coup attempt yekuzama kupidigura hurumende iyi. And if we go back to thinking about the 2520, tikadzokera mukufunga nezve-2520, it can be understood in various ways. Inogona kunzwisisiwa nenzira dzakasiyana-siyana. The 126, the 1260, or the 3.5 times. 126, 1260, 3.5 times. Or 7 times. Kana kuti 7 times. Each of these are just variations of the 2520. Esa yangori mavariation e-2520. And if we connect January 6 with 3.5 times, tikaconnecta January 6 ne-3.5 times, 3 years, 6 months, 3 years, 6 months, it points to July 2024. Inotinongedzera kuna July 2024. Specifically related to the month and the year. Zviri specific zvine ukama ne-month yacho negore racho. Because it's a prophecy about years and months, not necessarily days. Nekuti prophecy yema-years nema-months tisiri specific edu nema-days. So that was a lot. Tataura zvakawanda. And I'm apologizing over and over again. Ndine urombo zvakare. Because I know it's difficult to separate different topics in one presentation that you're listening to. Ndoziva kuti zvakaoma kuseparata matopic akasiyana-siyana mupresentation imwe chete yatinenge tichitateerera. But I wanted to go through everything that I've taught, and I just did it. Asi ndachida kuti titarise zvese zvinhu zvandakadzidzisa ende tabva tazviita. So let's close for a break. Ngatina vharei toita break. And I promise my second presentation will be one specific topic. Ndinovimbisa presentation yangu yechipiri inenge iri topic one iri specific. But I'll share this board as it is so that you can write down questions for later. Saka ndichashare board iri sezvariri kuti muzonyora mibvunzo kuitira later. Okay. If you join me for a word of prayer. Mukandijoina tonamata. Dear God, Mwari wedu, I want to apologize for including so much information in one presentation. Ndinoda kukumbira ruregerero nekusanganisira information yakawandisa mupresentation imwe chete. But I pray and ask that at least something may be learned today.
asi ndinokumbira nekunamata kuti pave nechinhu chinodzidzwa muzuva ranhasi. I may learn, and everyone that we're studying with as well may grow as well. Kuti ini ndigodzidza uye vanhu vese vandiri kudzidza navo vagogona kukura zvakare. Please be with us through the Sabbath as it goes on. Ndokumbirawo muve nesu kuburikidza musabata parinoramba richienderera mberi. As we meet again in a few minutes. Patinozosangana zvakare mumaminitsi mashoma anotevera. This is my prayer in Jesus' name. Amen. Munamato wangu muzita raJesu. Amen.